Viva Africa! Viva Africa! Lai Murora. Mama. Não vou embora já, meu fone. Oh, ora isso. Lai Murora. Qual a capa? O que era irwa? Quanto tá zani? Una tete iwe. Ndina wacho. Vakatokuraira vakatokuudza kutoti kana waende kwaamwene tsika dzakanzai murume anobatwa so zvinoda wakatorairwa mushemushe. Eh vakatondodza zvamboita sei kune mwana. Ndakunzwa zvangu makuseni nemurume wako muchinetsana mumba menyumu bedroom yako ndandiri padho ndichidongorera ndichinzwa ne ka window ka neke kika ika ndichiona ndichidongora zvese mumuchemune chikona zvangu. Maona kuti ndaona paongo iwo paongo aku feka nengerikini ndakuona ndazviona sare kudongora murona akarara kuzvine basa reiko izvozvo zvite izvozvo nemwana wenyu zvine basa reyandi mwana wangu zvakakuomera unoshoti unganetsana nemurume wako iwoyo ndakunzwa uchinetsa makuseni uchimupopotera ungapopotere murume iwoyo kuti ngatiite majuti ngatiite majuti ndakunzwa uchiti ngatiite majuti ekurasa chemba ndakunzwa uchitaura so ii ndikaraswawo nhasi iye urasawo mangwana chingoitawo zvakadaro zvakatooma weduwe ndo yacho iriko ngozitoita basa ranoita weititesemuka so hapana ndazongorasa egayo so tingobatsiranawo mwa chinorasa ndizorasawo rimwezuva zvikuenda zvakadaro inda zvakaoma uri kuiteiko ipapa kugara hako pawhatsapp zvangu hapana chimwe chauri kuita hapana zvangu aiwa ndatoona kuti bheta ndikupe zvekuti uite handiti Murora ndakutokutuma ini neamwene wako ndiri kuda kuti upinde mumba umu utore bhaibheri wotora bhiro yekunyoresa nebhuku mune kaunda bhuku ririmo mumbwamu ratete wako yoki ririmomu otora kaunda bhuku iroro otanga kunyora bhaibheri kubva kwarakatanga zvakazarurwa kusvika kuna zvakavharirwa uri nyora kubva kwakutanga kusvika kwakupedzisira kuitira tete yogi vakazobvarira bhaibheri zvese ndinozvona zvirimo mukaunda bhuku imomo ukangonzwa mushona ati mati chii anenge azvinzwa wazvinzwa zvandataura wazvinzwa zvandataura ndamazira ndaburana nemupano ini uchiburana nani uchiburana nani unoburana nani iwe mwana ndewako hazvina basa ndiwei but ndaoinga murume wangu chete panapo kwete kuti inini wakaunga murume wako aiwe akadonha kudenga here murume wako zvina basa nei akadonha kudenga murume wako atomwe wako mangu mwana uyu ndewangu 9 madzidza ndakamutakura ino zvinzwa usamudze zvokupenga kushafani imi ukakwana herewe rega ndikudze mwana uyu mwana wangu wazvinzwa akayamwa apa 2 years achiyamwa apa kuti kumutaura zvinhu zvokupenga izvo muri kutaura izvozvo 2 years achiyamwa ende achari yamwa hamene kuti kusvikira riri ende achandinge achingori yamwa ini zvei ndakatobvana zvakadaro ndikana kurayirwa nai ndichakushafa Viva Africa TV ndasimuka waibe pandasvika aiwe in the streets I'm king you behold the king not until I came